ndinokutenda nerudo rwenyu yasha zenyu nekunina matira kwamakaita ndiri mukati menzvimbo yejeri muzvara nhasi ndikukutendai ndikumira pamberi penyu ndine utano nemufaro chiisa mamachisa 2018 Chamisa chete chete 2018 Chamisa chete chete chechipiri ndoda kuti nematambudziko nenhamo dza president wedu kwatsvangirai asi kana watsvangirai vakava nevimbo netariro muna president Chamisa ko iwe tinoitaka izvozvo saka masikati zuva rinonzi nhasi ndiri kuti Chamisa chete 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 yesoko nekokoko Chamisa Chamisa kujeri munowanikwa ARV chete patiri kuti kodzero haizive munhu ane HIV AIDS chete kodzero ndeye munhu ane kensa chiisa pamachisa kodzero ndeye munhu ane BP chiisa pamachisa ini semuyuthi wanhasi handizi mutungamiri wamangwana tiri kuti mayuthi woye generational mandate woye nhambe yatakaona zvino unendo wava mufaro watichaona ini chandibvisa kumwenesi ndechekuti MDC Alliance yakaita hokero iya inonzi nhimbe ndakainzwa ichimba ichiimbiwa navamadzore vachiti kwese kwese kwaita nhimbe saka ini ndauya ndakamirira vaya vainzi magamatox zvatiri kutaura ndezvekuti magamatoks ose tauya kunhimbe yekuti titsigire vachamisa gamatoks ndiyo yaiva zanu pf muchiziva mose yasara iko zvino yava nakoske nemilitari saka isu tinoti aiwa kopatakamboita tikasvika tikakonewa uyoyu uyu mwana mudoko uyu Soromoni ngaachiita iye ambogadzirisa nepataikonewavo kana vanomuteerera mawo vhetereni nemakowo kolaborator vanoona kuti nhamo yavakanguva vatambisiwa tichatungamirira toga yava kutopera nekuti ndakaverenga pana sekendi Chronicles 9 verse 27 yaiti pakatonga Soromoni hanzi sirivha nendarama yakaita sematombo kuvakomoni asi kungokuudzai chokwadi chekuti utongi hwezanopf hwakamira muna November izvi zvakazouya nehondo izvi nepfuti izvi handi makaona kuti zvakapfutidza neminda kubva November kusvika mid February hakuna mvura yakanaya mwari vachitonga kuti zvamaita munyika yezimbabwe handizvidi pakazosumudziwa neemwe vealliance kuti iwe mwana mudoko chisumuka uchitora utungamirire ndopa yakatanga kunaya
na asiri kungona enda shamisika kwa kusina makore asia wakuna ya hizo shukuti shashino reba ndoswe kuti amusati mambo shivona makama toksa achawi haka wande pamberi hapu vose wekama toksi tili kuti siena inyangwene maprimary zanu alikuitu aela kosti alikuitiwa uyai tikoso tsikira tichishanda ne alliance ine mwana mudoko ane njere wekuti ungapindura nyika yedu ndoshoko andinaro ndoda kupadzisira ichikupai assurance yekuti munangagwa panongochaya 8 yemusuno potewa anenge anopedza kuziwa. Chinu chinonzi la koste vasinga chizivi zvakanaka patianga chiripo chiri mukati megama toksi muzano i 110 chinimbu chima kubva mune zvigumi gama toksi 910 ndo inenge chibotera Chamisa ndatenda izage makorokoto chakope vana vakwava vaungana amwe yamutene chiburuka toda kufamba parwendo amwe yamutene chiburuka toda kufamba parwendo inatsiyo chiburuka toda kufamba parwendo inatsiyo chiburuka toda kufamba parwendo amen. Mufaro wangu kusangana nemhuri yemumashonaland east ndamboti ndiri apo ndikati imashonaland east herei ndokurakidza kuti taakuenda kustate house ndoda kukupa isando dzenyu magona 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 chisa mama chisa wozoko ndanga ndiri kurangarira 2008 ndichifunga zvakaitwa kuno madzimai mazhinji takasara tiri shirikadzi nenyaya yezanu PF ndoda kuti kumadzimai zvakaitwa zvakaitwa zvechokwadi varume vedu vakapera vana vedu vakapera hama dzedu dzakapera asi hatidini hatisi chirongo kana taakusvika ndoda kuti nditi kwemuri the new Zimbabwe iri kuuya asi inoda iwewe neni kuti tishandure zvinhu chisa mama chisa chisa tsvangirai chisa wozoko semadzimai ndoda kungotumira inzwi rimwe chete kuzanu PF kuti takashungurudzwa kwenguva yakareba tikaitwa shirikadzi asi sarudzo dzatiri kuenda taramba hatichada futi kuitwa shirikadzi nekuda kwezanu ndanga ndiri kutarira ndega ndikati aiwazve munomu ndaona madzimai anorima zvakanyanya madomasi ndaona makebhejis miriwo ndaiona asi ndoda kuti nditi kwemuri madzimai hurumende yatatarisana nayo yava Chamisa iyi tichange tiri kuda kuti paite urongwa hwakanaka kuti kana warima zvinhu zvako usaita dambudziko yetransport yekuenda kuHarare toda kuti kunoku kugadzirwe zvinogadzirwa maringe nemadomasi iwayo ndokuti tione kuraramisa mhuri dzedu nevarume vedu chisa mama chisa wozoko ndanga ndiri kuti Zimbabwe iyi hurumende yava munangagwa haina basa nechinhu chinonzi mudzimai nekuti mudzimai ndiye akabata ikonomi yezimbabwe tinoenda kucross border naika tinotakura matengu asi cheuwiri chatiri kuona kuna vamunangagwa hakuna ndoda kuti nditi kumunhukadzi ari pano ndinoziva kuti muri kunyimwa chikafu nezanu PF
Dino zira kuti muri kunyimwa rice iri kuya from China ne Zanu PF. Asi ndinofara nekuti semadzima yemash east munoti hatirasi voti nekuda kwe 2kg kana kuti 2 makapu erice. Chisamba machisa. Wazoko. Ndanga ndiri kutaura kuti Zanu haina chaikuita maringe neupenyu hwedu. Tarai muone tapedza kutengesa madomasi edu kuHarare. Mari yacho hakuna. Vanagogo vari kuno mukatarisa dzimwe nyika. Dzinochengeta vana mai vakura nana sekuru vakura. Asi kuno kusekuru nambuya havana chouiri. Asi muhurumende yatatarisana nayo iyi. Vachange vachichengetwa muhurumende yavachamisa. Chisamba machisa. Wazoko. Andika gari pasi madzimai ndisati ndakuye uchidzai zvatakambosangana nazvo. Nekuti dzimwe nguva tinokanganwa kana Zano yakuya kunyengerera voti kwatiri. Ndoda kuti hurumende iyi yatatarisana nayo yanga iine muridzi aichaira chitima inzi baba tsvangirai. Yakuya muridzi umwe apiwa kuti achaire chitima baba Chamisa. Asi ndoti kwamuri makambonga musikawani mari dzekuendesa vana kuchikoro. Makanga muchiti mukaenda kuzvipatara. Maishika kusina mishonga. Madzimai akazvitakura waiti kana wakuenda kuno deliver. Waienda nekenduru rako. Waienda nemechisi yako. Waienda nereza yako. Waienda nebaketi rako. But 2009 pane murume anonzi Morgan Tsvangirai. Takaenda tikano deliver zvakanaka. Zvoreve izvoreva kuti vachamisa kana hurumende ya 2009 yanga iri hurumende yekuti mwachisa huni dzakaoma umwachisa nyoro this time dzinenge dziri dzakaoma dzichibvira dzisina hutsi. Chisa mama chisa. Wazoko. Ndoti kuti iwe upenyu hwako hushanduke mwana wako aende kuchikora achiwana basa. Enda unorakidza kuti iwe uri mai vakarongeka. Kana usina kuregister, make sure kuti waregister uchibva pano. Kana kuine vakaregister, ngatiende tinotaura navo. Titi imi madzimai nevana venyu nehama dzenyu. Hande tinovhotera vachamisa kana nguva yakwana. Ndisati ndagara pasi ndokusiira inzwi rimwe chete. Isu tinotya Mwari. Tasiyana neZanu PF. Madzimai munozviziva imi. Kuti hana kana mata kwenguwa hombe. Asi na mwana peni na achiseka. Tiri kusekwa neZanu PF. Asi regai nditi. After a long period of time. Hana akazoshandura munamato wake. Ndoda kuti madzimai. Every Friday from today. Tiri kupinda kunoita munamato. Wekutsanya. Tichitsanyira Zimbabwe, tichitsanya kutsanyira vachamisa, kuti come election, tihwine sarudzo. So mudzimai wese musiwe Friday. Ndiri kuti madzimai ngatibatane pachinhu ichi. Tisu vana Dibora venguva iyoyi, tisu isusu vana Maria venguva iyoyi. Let's pray for our nation and let's pray for our president. Ndoda kutendai Mwari azokuitirai zvakanaka mazvita. Muri nemuri dzoko. Ndoda kukushingisai ndiri mumwe wenyu. Hatidi mawo veteran anoshandisirwa mabasa akaipa. Handizvo zvatakandorwira kuhondo. Takandorwa kuti tichengetedze vabereki kwete kuvarova. Saka ndinofara zvikuru ndobasa ratofana kuti tive tinoita. Masoja azipo kuti ava anoshandisirwa kurova vanhu kuti vavhotere Zanu. Aripo pakuchengetedza nyika nokuchengetedza vanhu vari munyika. Saka ndozvinhu zvatinoda kuti tione zvichiitika. Kutya ndiko kunotikanganisa zvikuru. Tinoda kozvino kuti nyaya yokutya ngaipere. Nokuti kana tikatya ticharamba tiri muhuranda. Saka iko zvino toda kuti tive tinoshinga kuti kana tichindovhota tinondovhota tichivhotera vachamisa tichivhotera maMP MDC Alliance tichivhotera macouncillors MDC Alliance. Iko zvino masabhuka akushanduka pfungwa dzavo.
kare vaiti nonzi ndane vanhu vachindovhotera ZANU-PF asi iko zvino vazhinji vakuti hatichadi kushandisiwa saka zvinhu zvinoti pa encouragement izvozvo ngaiende ukavhotere ZANU uchaiona nhamo yacho zvinhu zvahuma ukavhotere ZANU uchaiona nhamo yacho zvinhu zvahuma Mari hakuna uchaiona nhamo yacho zvinhu zvahuma Mabasa hakuna uchaiona nhamo yacho zvinhu zvahuma Chisa Chamisa Chisa Atenda Chisa Chamisa Chisa Alliance Chisa Together Stronger Chisa Mashis Chisa Murewa Chisa I'm sorry President Venu Va Nelson Chamisa Distinguished Advocate of the High Court of Zimbabwe I'm sorry My principal S.A. Edu Dubona Professor Khupe did some temo Dubona Brigadier General Vasa Queen Jiva Guchutu Pamsoro Iva Tungamiri Vema political parties Vese Varimutende Pamsoro Chita Che Zimbabwe Pamsoro Imash East Dinond Wagufara Dinond Wagufara Kuti nasi trimuno mamurewa. Nasi trimuno kwa wiri. Kwa namurewa. Kwa namakate. Kwa na chigwangu. Kwa na kutamadzoka. Making a statement to ZANU-PF. Making a bold statement to ZANU-PF. That this will never be private property of ZANU-PF again. Yes. That this province will never be owned and privatized by ZANU-PF again. Zvakapera 2013, it ended with Robert Mugabe. This is now a liberated zone. Semugari wemuno mumash east. Isusu as a province. We are Exhibit A of ZANU-PF failure. Tiri Exhibit A of ZANU-PF mismanagement. Hakuna development irimuno much east. Hakuna mugwagwa irimuno much east. Hakuna ba industry irimuno much east. There are less than 20 secondary schools in much east. Zine A level. Ukavisa Goromonza High School Mumach East. Wavisa education years Mumach East. 37 years after independence. 37 years after independence. 65% Yevanu Varumuno Mumach East. Chichiru Kushandisa the bush as a toilet. 38 years after independence. Less than 20% yevanhu vari muno much east vane magetsi they've access to electricity they've access kumvura inobuda mumatepu so the agenda yemdc alliance yatauya nayo ichange yava hurumende kubva musi wa 1 September 2018 must be the agenda of transformation.
We have to transform Zimbabwe. And the agenda of transformation, the agenda of growing our economy, so that tinopedza nhamo dzese neunder development yese yakabata nyika yedu must be a thing of the past. Ukabva patoget uchuya na Enterprise Road, the toll gate is 8 kilometers from Harare. But once wafamba 8 kilometers, watomu much east wapa toll gate. But there's a clear distinction between Harare ne much east. Pachunguvano iti dual enclave economy. 70% yevanhu vedu vari kugara mumachonyonyo munomaruzeva. So at the center of the agenda of transformation of the MDC Alliance government, led by Advocate Nelson Chamisa, it will be to transform the lives of ordinary Zimbabweans. Tuda kuvaka ufumi wedu, we want to grow this economy. Kuti in less than 8 years, tinengetane $100 billion economy. It is only through that way that we can absorb vana vari kubva kuzvikoro. Zvikoro zvedu zviri kuburitsa vana pagore 500,000. But pa 500,000 ipapo mabasa ari kuwanikwa, they are less than 2%. So we have to grow this economy at the rate of 8% per annum as MDC Alliance in order to catch up with the population growth. Izvo tinokupromisai, we are going to do that. Pa program ye development yedu, kune nyaya yekuti mukafamba mese mumuruzeva muno 38 years after independence, majority ye dzimba dzedu togara mutsapi, togara muhuswa. Kune dzimwe nyika dzakafanana na Rwanda, hauchawana imba yehuswa, hauchawana tsapi. So it's part of the agenda of the MDC Alliance must be transforming panogara munhu mutema kunyanyanyanya kumaruva. And that we can do. That we can do. Tine vanhu vatirwa navo vanonzi ZANU PF. Ndanga chitarisa manifesto yavo ndisandauya kuno. We are 3 months to the next election. Mu manifesto yakanyora mu 2013. They promised 2.2 million jobs, but hakuna mabasa ariko. They promised to build 300 clinics, but havana kana clinic imwe chete ya vaka vaka. They promised to build 500 secondary schools, but havana kana chikoro chimwe chete cha vaka vaka. They promised to grow this economy by 9% per annum, but hapana kana growth in the economy yedo. So, Cinema Guaro, atiri kunyora, achapatsanurwa navachamisa in the next few weeks, achaisa nyaya ye transformation, the transformation of the lives of our people. We have to make a difference. Ndoda kupedzisa ndichitaura nyaya imwe chete yekuno kuMashonaland East. Mashonaland East took the brand yekusafa kwevanhu panguva yehondo. Mune makuva akazara umu. Avanhu vakafa munguva yehondo. We bore the brand of the war of liberation. Tauya muna 2008. Kune vanhu nedzimba vakaurayiwa neZANU PF, including Mukoma Stephen Jan. Tine dzimba dzakapiswa neZANU PF. So we in Mashonaland East have got unfinished business with ZANU PF. We must undo the wrong of the past. And undoing the wrong of the past means we have to liberate ourselves by making sure kuti we vote the MDC Alliance, we vote Nelson Chamisa u July 2018. Ndinokutendai, thank you very much. Zavala
vachazotiitira. Chamisa chete chete. I welcome you all to MDC Alliance Rally. My name is Kuzai Shehida Mangora. I'm here to recite a poem. This reminds me of another time in 2016. It was on the 19th of March when our late president came to our province and I recited a poem for him. A year passed, but still, I haven't turned 18 years. What pains me the most is that I'm not yet able to vote. But my brothers and sisters who are 18 years and above, I urge you all to go and register to vote massively in order for President Chamisa to win the next election. I entitled my poem, Morgan Changai, Chamisa Sem Sem. Greatest revolutionary of our generation, Dr. Changai rested on 14 February 2018. He fought left, right, and center for the total emancipation of every Zimbabwean. Dr. Changai was brutalized, tortured, and arrested many times, but he never looked back. Rest in peace, Father Zimbabwe, great icon, great commander, great revolutionary. In you, now we see Advocate Chamisa, a young man born and brought up in MDC. He has been in the trenches since 1999, fighting the dictator. The Advocate has never looked back. The youngest politician of our generation, full of energy and vigor. With President Chamisa, we stand. As a young generation, courageous, bold, unstoppable, and a risk taker, Advocate Chamisa he is. My President, I wish you the best in the next elections, and I definitely know that you will win by God's grace. Yes. Victory is certainly certain. Thank you. Nasi, my message is very, very short.
Tauya Kumrewa. Tichuya. Na next president wenyika ye Zimbabwe. President agano intwa na baba Tsvangirai kuti he should step into his very, very big shoes. Chenja, Maitiro, President Chamisa, the only thing that stands between you and victory, Yirikin Yezanu. Gorerino Triguti Vamnangakwa Chivisai Masoja Kuma villages Chivisai Masoja Kuzek Varukeche Chimirai Kupinda Kubanu Muchi intimidata vanhu vekuzek chairman wezek name ma commissioners ezek tiri kuti gore rino don't do what you did in 2008 taking 6 weeks kuverenga okueda mavote. Chinja, Maitiro, if all of those things are fixed by the government, if the soldiers are removed from the villages from intimidating people, if the soldiers are removed in the CIO from running ZEC, if my traditional leaders stop intimidating people by taking my voter registration slip. Bachamisa will go to State House. He is the anointed one, make no mistake about that. Wherever we have gone, whether it's in Mtare, Kumaswingo, Kuchinoi, Kuplamtri, wherever we have been, the guards have anointed him. And you know that the guards are happy when the rains follow you wherever you go. I was telling President Chamisa just now, Kuti, you must take the sign from the guards seriously. When you stand up to come and talk to the people today, you must deliver the message of what your government will do. Nguba ema clowns, ema scarf ya pera. We now demand and want serious politics. Politics to deliver to the people. President Chamisa, it is your time now. We have a stage. Thank you.
Chisa Mamachisa Mwakumulenga Bai Pisa Zanu Chisa Mamachisa Gukula Izenzo Chisa Changira Chisa Chisa Changira Chisa Esoko Ah Mbura yeti ya tiangamati. Popo ya ramba, popo ya ramba. Popo ya ramba, popo ya ramba, popo ya ramba. Mazizi waka. Ndakutenda nhasi ndaona kuti murehwa yauya kushata takambouya tikaita musangano na president pana crowd yedu apa inenge yati kure mani ende kurakidza kuti party yedu iri kukura ende save vaumbanidza party kuti isvike apa ngatirwere president wedu maoko ah Ndinotenda vatungamiri vari pano. Haisi nyore kuva nevatungamiri vaunenge uchishanda navo. Vari maprofesa amutemo vana profesa nyuve tinokutendai profesa. Vana Dr. Biti tinokutendai. Vakomana vakabata mari zvakanaka muhurumende yedu inclusive government. Vasakwinje tinokutendai vanguru vendonga. Pasina ndonga hapana ushe tinobonga yambo Ndinotenda Brigadier Mutambara Murume anonzi Brigadier Mutambara wamwe hamunyatsoziva He was an ambassador for 21 years Saka is an ambassador asi musoja zvezvekare So haisi nyore kuti pane musoja anenge achitsigira nyaya yedu Mawo veterans munyika muno vakazonzwisisa kuti shanduko haibve kuZanu PF. Hakuna munhu anorera kana kuyamwisa mwana asiri wake. Zanu inoziva kuti yakarumura mawo veterans haisuda kuyamwisa. Saka tinokutendai Brigadier Mutambara, we thank you. Ndoda kutenda baba vaGuchutu vari pano. Our president we MCD, ufundisi tinokutendai. Ndinotenda zve vatungamiriwo veMDCT nevamapato ese Engineer Mudzuri vari pedyo neni ndinokutendai vari pano Vice President of the Movement for Democratic Change. Ndichitenda leadership yose handina kudomeire mazita nekuti patiri pano takuda kuti tiende kuprogramu. Mwari tinokutendaiwo pano nemvura yamunonaisa nguva dzose. Thank you our God. Thank you, my father. Chisa Mama Chisa! Chisa! Ina, I'm overwhelmed. President Pai Taura Nyaya Kutifambisa Nyaya Zemusanga. Dei ndaka ziwa kuti nyaya ino rema zvakadai. Ike zvino ndaona kuti chinja yapinda mutsinga dzevanhu. Yapinda mutsinga dzemunhu wese ndaona vabhasikiti vapindwa mutsinga nayo chinja. Nachinja kana yapinda muropa inokupenza musoro. Tinotenda vabhasikiti, it's not an easy thing for you to come from where easy kuti mutsigire. Havasi vega vabhasikiti. Muzanu PF, I have a lot of people who are saying enough is enough. Zvakwana vanhu vakuda kuti nyika ichienda mberi. Nyaya yatavana haisiri yemapato, haisiri yeZanu PF, haisiri yeMDC. Yava nyaya yenyika, yava yaya kufambisa Zimbabwe kuti iende mberi. Iyi haichadi ngwena kana mvuu. Yava kuda vatungamiri vanotungamirira zvakanaka.
Saka hai. Zokucha imba kuti kutonga kwaro aiwa. Hapana chinotongwa kana mugwagwa yakadai. Hapana chinotongwa kana makesha yakadai, makiuza yakadai. Hapana chinotongwa kana vasiri kumabasa. Haisi mosha yenyu, chenyu chijana, changa chiri chokusunungura nyika. Nyika tavanayo hamusina basa. Basa renyu raro kuzorora. Chakufana kuitika ndechekuti vamunangagwa nerimwe genga ravo. Hamurambi muri okasitira mberi kwazvo nyika yakadai. Toti chiko. Totaura kuti patiri pano. Nevatungamiri vatinavo pano. Vatungamiri vese leadership iri mutendo. Tinokutendai. Nokuti zvamuri kuita ndezvokuti muri kusumudzira chiyero chehondo yerusununguko munyika muno. Hondo yokutanga yanga iri hondo yerusununguko. Iyo hondo takapedza. Tava nehondo yemabasa, hondo yeupfumi hwenyika. Iyo hamugoni kuita hero panyaya iyi vanamunanga. Ndagemu yachamuinzwisisa. Mukaenda kufrance muchinoona ana Macron mukaudzwa nyaya wifi munokunga kuti parunzi wifi. Zakanyanya kai. Gorerino. Hazvigoni. Chero iwo vanamunangagwa vakada kuti hatisi kuda zvokutukana. Takataura tika this election is about policies. This election is about ideas. This election is about strategies. This election is about thought leadership. Hapachadi zvokupotserana nematemo kana kurovana nematombo. Pakuda kurovana nema ideas, pakuda kurovana nema solution. Ndara wangu munangagwa ndikati mira apo, ini ndiri apo. Pagedhi hapana munhu. Kipa gushungu akati asande sana. Zviro zvatosorana gonza nachinai. Ndinoona ngwena ari gachichema nokugushungu achichema nokungati vakomana. Mamusati mapukutwa. Muchatsvagana ndakurovai pane manje. Ndoda kutanga ndichitenda president wedu vatsvangirai vasiri pano. Tikasatenda murume uyoyu ndiye visionary wedu. Murume iyeyu akapedza upenyu hwake. President Changirai ndinovasaluta because of what he did. Havana kana zuva rimwe chete ravakatiza munyika vachitiza kuti nyaya yaoma. President Changirai havana kumbokutengesai nokuti vapuwa dhora vazhinji vakapuwa ice cream vanotiza. President Changirai tinovatenda. Let's give a salute, a clap offering to President Changirai. The hero of heroes. A visionary man. Akaziva kuti mhou kana ichifamba inosiya mhuru. Hongu ivanga vachibata basa asi vakati mhou nemhuru yayo. Vamwe vana kunzwa muloko wemudhara wangu. Paakati mufana huya unge uri mutevedzeri. Vaiziva kuti kuvachiteera vadzimba mangwana unofumawo mudzimbawo. Saka vazhinji havachanzwisisi. Ndakaona sisi vamukupe. Dzungu rawanda manje. Takasiyirwa chinhu chakabata nai. Imi makurohwa nebuka. Haungozviti ndavapo. Hausi mudzimuka unongo ndasvika. Munhu anoketwa pasarudzo. Munhu anopuwa obligation neresponsibility nema organs eparty. Saka ndotenda President Tsvangirai. Nekulida kwavakaita. Nekutungamira kwavakaita.
nekuronga succession yakatadzwa nevakomana vezani ike zvino vapedza puka puka G40 vauraya wese angoenda wechidiki kuuraya wese angoenda wechidiki kuuraya mauraya party nokuti party maisiya yava nevatana neharawa. That's not progressive. Nyika inofana kuva nema generations. President Tsvangirai vaigara vachitaura vabiti. Could let not the party be a one generation movement. Party must have successive generations. Even isu ana Chamisa ike zvino tikatorova mukangondipa teme yangu ndapedza imwe ndoregera ndakuenda kuita basa rokutsvaga vanhu kuti vauye kuumambo hwaMwari. Kwete kuti wapuwa masimba enyika waita kunge chipikiri chiri pamadziro kuti kana mudhuru usati wawira pasi handibvipo. Ndonyaya tinotaurana nangwenaka wanga uripo 37 years wakundipa mhezve takakupa mwana wedu 37 years rova basa hapana chabuda. Takuti chindipa mwana umborohwa nana Chamisa zvinhu zvifambe kwanza haiwa ndipe usiku humwe wei chisa mama chisa kukula kure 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 takabana kure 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 takabana kure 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 takabana tsvangi uyu chinjai kure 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 takabana. Saka tiri kuti nasi muno much east what are we saying tine zvinhu zvatiri kuda kutsveta munyika muno zvinokwana kuita zvishanu pila yedu iri pazvinhu zvitatu asi tiri pazvishanu zvandataura zvinhu zvitatu zviri kuti driver chokutanga inyaya yetransformation shanduko zvasiyana nanamunangagwa ari kutaura nyaya yekuti takutaura change vakanzi vati tiri change change vauya kuzoba agenda yedu munhu anokopa anonetsaka ukangobvisa koma sowarasika. Saka takati iyo taisiya echenji mugabe masigo wakaenda but akutaura nyaya yekuti yes we defeated a dictator but we did not defeat dictatorship. Yes Mugabe is gone but Mugabeism is not gone. And who are the architects of Mugabeism in this country? ED is one of them. He has been part of the nomenclature, the definition, a subject renyika ino. Achi define a politics renyika ino. Vanhu wakanga vari ma sidekick ezanu PF ndio vakomana. Ne vamwe vakavamwe vakabva kuami vakuinda ku politics. Munhu abva kuami ngaende kunozorora. Oida mujandigere. Kwanza kuuya kuti revolution, revolution, revolution. What revolution are you talking about? Chisa mama chisa. Gukula. Is that so? Saka number one, e-transformation, shanduko. Munhu wese anofanira kusangana neshanduko muupenyu hwake. Chatsanangura tinorevei kati akutaura transformation. Number two, chatiri kutaura inyaya yeopportunity. Munhu anofanira kuwana mukana chero pauri. Wana mukana wokufara. Rawana mukana wokuroora. Wana mukana wemuchato. Wana mukana wokuenda kunofara nehama dzako. We are talking about opportunity. Wana mukana wokuti zvaunoda uzviwane mumba mako nevanhu vako vaunoda. Chisa mama chisa. Number three, tiri kutaura nyaya yeprosperity. Vana wingi dhii kuimba kuti hepi hepi hamusati maimba. Vanhu vacharohwa nemufaro zvokuti heki. Vamwe muchataura kumagabu ekuno. Chisa mama chisa. Kukula. For us, prosperity is very important. Professor Nwe, if you go kunana Dubai, there is actually a street known as Happiness Street. Ndakaona happiness index yakaitwa Zimbabwe ndio iri pa last pekushaya mufaro. Tiri vanhu vanogara vane nhamo vanogara vachichema.
Tiriwa nanyanewe matope, warumu matope. Dopa tuna kukisa nyika ipapo, kutwa nyika, iwe on a path ye prosperity. But we mentioned within 5 priorities, and tuna kutawa wapani. Dopa nato peza, nisi tuna mbopeza kuwa, was fourth matitaure the agenda. Was nyaye nyika itinayoi. Tiri mu inclusive government, mkabaka tikumbira tuwa kumana roe basa. Ndiri kwa ICT huko, professor ku industry, wanawa biti wali kufinance. Tairu wazo kutaiti, wakumana mamuru kubirika, taati siko. Kutu feza, hati za hati jizina basa. Pati tawako mati. Takanomu kazi razuru, zese, mdara hii wifi, unota hii, ndapa internet, uchita, mdara mkabaka, zinapo, zidu computer, kamira se. I remember, nikita presentation prof, if you remember. Mtasa hachiti koma, geza hawe, naita keynote, saa nangine ma, narika sama effects pa keynote, ya kutu karuwa chumi, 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 motonga, chumi, ah, mutu wako, kupi wako mani. Lopa naka tiba wako mana, chimu ya ya kabai wapano. So patino naku gadzirisa, tonaku gadzirisa the fundamental pillar ye governance. How are we going to resolve governance? But you know, Pinda is number one. But you know, Pinda ku governance. Tunakuta urakuti isutango Pinda muurumende. Chichatanga kuchinja imaiti rwane kwa politics munyika muno. We are going to pursue each and every individual. Anomanikiza munu kuya kubatora asinga di kuyenda. And we say that there is now transformation. Munu ngalide kupati ya anoda. Hakuna muna anotore wa serial number in the new Zimbabwe. Hakuna muna anotisapu kuita mjiba we political party in the new Zimbabwe. Hakuna chief anotisapu an extension of a political party in the new Zimbabwe. Chief inda uneita basarako uchibatani zawani uchita so uchenge na tika ne magariro. Uchitenge ta zinzaro musha kwenye kita so matonger wenyika. Siya matonger wenyika kunyayaze ma politicians. But let us not abuse my traditional leaders in a new Zimbabwe. That's fundamental transformation number one. Number two, tapinda, hakuna chikafu chicha gome wakana mbewu ichipu wakuma pati. Kana kunyima munu because newe pati. Mbewu inopuwa those who deserve because they are in circumstances of need. Mbewu inopuwa on the basis of a criteria ye government. Kwete zana muna ngakwe. Nanditaura nasi. Nema chief, najitawara nasi, nema sabu, najitawara kwana mtawata wakandatanga nda inda uzumbao. Walikutawara ma business menu kuturukunza uite business kana usirwe zana. Walikutawara kana usirwe zana upu mbeu, usirwe zana upu hichikafu, usirwe zana unyoru ipalisi ya ma beneficiaries. This must stop. Because, musakanga na uchikafu neche ma taxpayer. Chikapa achisi che zanu. Manu wano padara mutero wakawanda ndewe MDC. Masho mandowe zanu. Asi muna wana utikanachaku kwa chikapa. Parukita discrimination on the basis of a political party. Asi pumwene mutemo. Pumwene mutemo alipumi kutipale ne food being used as a political weapon. Donya yaitu kuzu wa muno sakata. Asi chibapano. Kuna wana anangwena. Yoti shaman. Wazo ziru wa mani. Kana maa kuita zamuru kuita mmaruwe. Taku pezeranda kana saruzo tino zizora ngazi kurumizi. Tomu mkopa iza tipeze nyaye. Jisa mama jisa. Kukula. Saka tiripa kabe nenda. Pane siriku shanduka saka wanda. Turuna kushandura nyayo kutivalu matino gara mmaruwa. Tinoda kuti vanotunga mirira ngawa nemukana wokudzokera vachitaura nemi. We are going to make it mandatory. Kutisa taita budget renyika tinouya kuzonza kuti muri kuti chii. That way tinoziva kuti murewa ino day. That way tinoziva kuti mutoko ino day. That way tinoziva kuti mutawatawa ino day. Kwete kungoti mwaita wapusa wapusa madzima magezi motanga kurowa mari isefu ariyo musana. Izo za kisi jesosu. Tuna kukazira nyika. Tuna kukazira. Ene tine ma kwetaka harimo. Tine shasha kama injini harimo.
kuitira kuti gadzire nyika yende kupi. Chechipiri chatiri kugadzirisa nyaya dzesarudzo munyika pagovernment. Hatichi kuda kuti sarudzo dziitwe futi dzokuti tinoramba tichitaura zvokuti ngamuuye maobserva maminimum conditions mareforms. Kurakidza kuti we are backward. Takaenda kunorwa hondo kuitira tiene one man, one vote. Bati mukatarisa zvakarwirwa natongo gara hazvisati zvadzadzikiswa. Zvakarwirwa nachitepo hazvisati zvadzadzikiswa. Zvakarwirwa naluko kuti masuka hazvisati zvadzadzikiswa. Zvamukoma Nikita Mangena hazvisati zvadzadzikiswa. Tofana mudzokera ipapo tinokoshesa nyaya yatakarwira rusununguko hondo yedu. Yekuti munhu akodzere kuvhota asingamanikizwi pokuvhotera. Nazvo zviri kutaurwa vamwe vanhu vakanzi gore nomusarima because muri MDC. Can you imagine? In a Zimbabwe in independent, yet Zimbabwe is open for business. Why is it not open for an accountable leadership in the country? Now, what put in the eye of a government? But my soldier, my waka deployer, Mumarua. Murosia, and then Yavaru, which I would put in my pinya, is their strategy of Namu Triaku Pina Marzeva. Is a mama Jesus? What's what you got? But I said, yes, come on, I'm not a guy who pomero to know with the same boot. So, true was you came here. But you went on, who not a guy you could say? But I never would have done a great joker. When we are all at the sea, Rajinavada. What will not accept? Isu hatisi kuzobvuma nyaya vari kuita yekuti vanokanganisa masoja edu vanamukoma ngavadzokere kumabharaka vachengete nyika tovagadzirira upenyu kuti vadye mabhifi vari mumakamba tovapa mapfuma kuti vatendere vachirakidza kuti our country is a country of pride. Munhu anoshanda ari musoja anofanira kunge ane badge of honor in the country. Munhu anoshanda ari mupurisa anofanira kunge achishanda ane badge of honor in the country. Mauniform akati twi dumbu rakati ta homwe yakati pa. That is our agenda on government. Ngatisapeta nguva yevanhu tichikanganisa masoja edu kwaisa mumaruva. That's on government. Tiri pagovernance ipapa tiri kutaurawo nyaya yedevolution. Authority must be devolved to provinces. Tine nyaya special development yandichabata panyaya economy. Yatiri kuti pamurehwa panapa hatifani kutora madomasi emamurehwa, emamutoko, oenda kuHarare, oexportwa, tozotenga tomato sauce yauya muno ne foreign currency. That's foolishness. Isu tiri kungosvika tapinda kwamurehwa isai factory yemadomasi isai airport ikoko. Madomasi abva ikoko ngaapinde kufactory oitwa Kenya ngaaiswe out of the country. Tapedza basi totengesa yakapera tomato sauce kwenda kuengesa madomasi moda kuzotenga tomato sauce back. That's what we have. It's very simple. But zviri pagovernment. Let's devolve authority and power. Vapi iti vataura nyaya development kuno kuno kwane Goromonzi hakuna kana invest much east other than my private universities. We want kuti much east muone ma university because every province must have an institution of higher learning. Why? Because we must devolve development. Why? Because Zimbabwe is going to be the hub of education. That's our vision. We want to beat the Ivy League. We want to beat Van Harvard. We want to beat Van Oxford. Zimbabwe. With the best professors, my doctors, that's where we are going. Because in Jereti Nato, and then when we was out of Zimbabwe, I got on his hand over a professor. But a professor knew that. We want to make sure of our governance, we deal with that. Till our governance is powerful. How are we going to emphasize Nyayo Dilani corruption? Because Mugawana Koga now, and no bastard got on Zimbabwe, what do you want? In the Mono Mauri, we live it. You are aware kuti maroyerwa aitwa mari nemwe muchindane dumbo hombeso
anyongo omu government. Enda hebe ni mjala mnangagwa na kanyura listi ya mamu makamba na nuna kuzisa kuti makamba na haya. Njuruku nguwa sitara kiri chita uruwa. Wakawa na kupi uru politics. Makamba na haya. Wakawa wane epi makamba na haya. Iza mamba jisa. Ukula. Izenzo. Saka nyaya corruption is a very serious issue for governance. Isutu kakucheta a new anti-corruption commission iri independent. Kwete ilipoi. Ini ngeru mboshani kwa politics. Kero ndakawari wa jita pesu wapara hechi ifoti. Hapa koni mgo badiri rimweche. Wota hapa kabi wa mzunguzi katsengwa na mkana wasa kako tsengwa na side one. Kori mwe hilo. Lela costa muri wa chene ipa. Koma mgo bada G40 chete kwa imi. Ne nomba ataka wana mchiruwa nyae nyikai. Tingati ipa mbidiri rimweche. Andi so. So tunakuona nyaya corruption hiyo is a very serious issue. We are going to be dealing with it. Patrungo bina mna September. Tutakupa mkana chendo huku tutakupa 6 months. Akaba marie nyika zora. Kana wa zora tokurekelera 6 months. Kwenda zaharu kuita zomu tukakaita wabu nesi efeki. Eno nakaona unona governance wabiti. Zizi saye wakuma na. Muna kwa wabu kulisa listi zema kamba ni kwanza kaiti tena ya zama. Izo wani wa ya zama city wani forms. What is your solution to them? Open for business. You are opening business for attacks. Don't be just simple. We are going to change that on governance. So for governance, our Baba ne basa. Musha wona utisha shandu rasulu zakawanda. Takata ora nista ora ndugu Midlands. Baba alam zisa what I say. Dikatuna kumeka show capitals of the world of Zimbabwe. Zirikuenda iyo chineta basaraka. Ino murewa muri kuona ichakadai. But not Zoka, 3-4 years. It will be a different one. Sure. Because of planning, vision. To make sure that we develop it into a city. A city from a levels, and a Gweru, and a Haran. When you go to Vasimiti Park, you can see it. You can see it. What you can see it. You can see it. You can see it. You can see it. That means that you can see it 2 times. 1 time, you can see it. You can see it. Mwani zo, zinona kamu noti nga zvite futi, aa izo tatita. Takaeva mwe. That is the governance we want. Vachunga mbili wazira kuti mwombe yekuro zira kama waka ringa nzira. Kwete kukama waka chalisa mkabu ushita mura munyato. Close leader mbato zedai. Number 2, inya ekonomi. Bama waru kutaura, aa ekonomi, hasi kuzirasa waru kutaura. We have not been told the how part. The first thing we are going to do, spatial development. What does it mean? Kwam choko kune granite kumtawata kune granite mnodi kwa kuspain na kuhitan. Atiri ende siragadaro. Wanuna kutora huya mkale mamtawata watesa industry momo. Just create a mabasa ikoko. Madomasi, huya mkatiri se madomasa itwe ken jipamurewa. So that one I'm going to go around because they are perishable for commodities. And when they perish, they are going to go to a commodities exchange. Rabbit. Let us have a commodities exchange so that people are able to have my commodities at the market. And when you say, I'm going to go to the market, I'm going to go to Nyanga, I'm going to go to Mchoko, I'm going to go to Buruwa, I'm going to go to Cholocho. Ah, I'm going to go to Cholocho, I'm going to go to Cholocho, I'm going to go to Cholocho. That is the new Zimbabwe we are talking about. That is our vision. Ati kumiri papo, tichimopinda, we are creating a public works program. Ye construction, massive housing construction. Munu wese, kwenda kukundwa na Smith. Smith anga ni masingu ukota, sinema bachelor's flat. Ika suna kuna kana jayari, nukwaza kuna gara kana mandala, ino gara papa. We want kuti muna chingo baku basa ku university. Taka gara muimba yako. Kana tiso unza ulo, unza njiwa hako, batu wane imba yani. That is our agenda on the economy. Public works program. Maroza afalikita ma death traps. Tongo taura taakuta ma spaghetti road. Kwenye road inenge akaita mkua arara kata rukonde ya robu tipa. Tonda road inenge akaita mitatu mitatu mina mina. Agenda one side. Unopanga kuruwa road ujiba panu mamure wa 15 minutes wa mua alaya. Waka choka motika. Asusa zoshikora mtema na kutiyeje ma digital camera.
isatite mapurisa anenge achingova kuti ndinda kubata haa toda kamera inenge ichiita basa chisa mama chisa hukula that's the new Zimbabwe we are talking about in terms of the economy marodzi ogadzirwa togadzira energy yedu togadzira nyayo kuti tione development finance kuitira kuti maentrepreneurs ari kusumuka asumuke isu munyu Zimbabwe hatina mavenda tinenge tine maentrepreneurs anogona business want to raise a lot of maentrepreneurs vari pamusika tokupai development finance wosumukira totsvaga market in the region totsvaga market across the whole world tonobasa richienda mberi agriculture is a low hanging fruit patinongopinda tiri kutaura kuti cotton yekugokwe hatisi kuda kupedza nguva yekuti iende isati yaitwa process ngai process yemugokwe taisa industry ipapo madomasi andataura nga process pamurewa isati yaendesa kunze that is what we are going to do to make sure kuti zvinhu zvedu zvinofamba industry ichisumuka agriculture ichisumuka do you know kuti isati yaita ma innovation 350,000 workers anga ari kuma plantations and kuma farms vese vakawisirwa pasi hakuna kana aripo toda kudzokera ikoko kuma famu kwedu vamwe vari kuti vachamisa tinotya kuti muhurumende menyu muchabvisa nyaya yeagriculture neland patiri kupinda isu land is not going to be reversed but land is going to be given more in value more in terms of infrastructure development pawakagara ipapo tinongova tiona kuti une magetsi here une toilet here mune migwagwa here mune zvikoro here tomeka shuwa kuti aita agrarian reform which is deeper than land reform what is agrarian reform vamudzuri kureva kuti hatichaiti zvekomanda agriculture manetswa nenyaya yechi hondo hondo gemubvutu aiwa let's do smart agriculture it is sustainable choice of technology kwete kuti nhasi tine vabereki vedu vari kusvera vachatakura kurima vachiita mombe dzinodhodza magejo we must move from there choice of a tractor this for per community and not rimira vabereki so that we are also able to give people longevity in life aita vamwana ndi murume zvari kutaura zviitike zvinoitika zvinotanga nekuronga vamwe takatozoona kudhara zvakatopera kudhara nyika ino ichatyisa muafrica muno muzimbabwe is going to be the Switzerland of africa yes what do we do tinointroduce maricha ine hudzamu kwete izvi zvebatsotsiri unoisa bond noti ondi uri kuita nyaya yekunotengesa mari yacho pamusika onoti kui bond noti tichingopinda bond noti hatichadi kuriona ande tinoita production ma gold reserves here to a builder to a basket of currencies zvinhu zvanyatsonaka tasumudza nyika todzorera mari yedu inenge yakasimba kudarika rand inenge yakasimba kudarika pound inenge yakasimba kudarika US why because God is in it izamama chisa kukula pana ane nharo here kuti nyaya yeekonomi tinogona kuisota tatina nabiti tatina namashakada tine maeconomist je nyika yose tinogadzira zvinhu chechitatu chatina kugadzira inyaya the social agenda isu patiri kupinda nakutopedzisa zvangu patiri kupinda muhurumende tiri kunogadzirisa nyaya yeeducation education tinoigadzirisa sei toda kumeka shuwa kuti education kubva kuprimary we are enabling you kuti muprepare for secondary education mari tinayo tinofanira kucreata a sovereign wealth fund kubva mumaminerals atinawo diamond ratinaro rinotyisa gold ratinaro rinoti we have 60 minerals dambudziko ndiro kuti ukaona vanhu vachipa 15 billion moromo vachingoti yes open for business imi 15 billion hamusati matiudza kuti makaisa kupi munhu akanga achimaina kwanjini ndiani manje marekodzi tinawo panapa takati takabata patinongopinda chete tovarirwa yekuno vambofu kana zviya pamaa muri minista maitei chiza baba chiza kukura ezoko uyai kuno vamurangagwa
Kana zviya pamanga kuri ku defense maitei. Chinda munozorora zvakanaka mari yenyu kuti gati gerei. That is the new dispensation ya tukunza. Nyika yedu yofamba zvakati? Asi kuti tiachive ma policies atiri kutaura tinoachiva sei. Kana tatagadzisa road yekuenda kusarudzo. Zvosaka takalonja document rero rinonzi peace. Peace in order to a plan and environment for a credible election in Zimbabwe. Ipapo takataura kuti hatisi kuzopinda muelection tisatagadzira nyaya yokuti maballot anoprintwa nani kupi uye nguvai. Jenge tati baba cha baba chine madhora. Aye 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 amkoma. Atiregere nyaya kuti chikwama chenyika chibiwe. Ukatsvodwa nembavha verenga mazino. Ukamhorodzana nembavha verenga zvigunwe. Saka vakomana vatimeza tatamba tese kuti jairirani. Hatisi kuzoenda kusarudzo tisati tagadzirisa nyaya yemaconditions emaelection. Vamwe vakati haa, muri kuti munoda kuboycotta, we will not boycott the election. Hakuna anogerwa asipo. Tisu varizive nyaya. Hakuna anorizirwa mudzimanzi wake asipo. Tinotonogadzirisana. Munangagwa ngatigadzirisei nyaya yeZBC ngaiite equal. Ndakaona tichienda Gutu pa. Gutu is not a member of the party. Imunonoti tsakara simba naGutu. Mune mamhepo here. Chiza mama chiza. Ukula. Izenzo. There has to be equal coverage ma political parties. Vamunangagwa apa. Vachamisa mazupu ko ndiuko makamirirei mwana mwachara indinorora zvakati inorora zvakati nyika ichibvunza Samson nyama inona kainotaura yega vanhu votera nyama yamunoda anizve toti vamunangagwa tipei your 10-year vision kana kamudza kuti kwanzi by 2030 Zimbabwe must be a middle income economy tikadiwo mudhara. Midi unoti tarisira pasi kudaro midi inika. Toda kuti by 2030 nyika inoende ngeya industrialize. Uchiti chero pawaenda ukatarisa kudaro pane ma spaghetti roads ukatarisa kudaro ma bullet train ukatarisa kudaro airport pamba pakwa apo padhuze newe ukatarisa. That is the infrastructure I want to develop. Muno mamure vamunofanira kuona airport for purpose ye produce yenya mune matoro inde kunze kweimwe nyika. That is possible. Zvinhu zvinoitika azvinoda plan zvinoda vision. So tine document redu ratichalonja ipapo rinoita kuti taita mareforms we are able to implement zvinofanira kuitwa. Takudza IPs and the things that we are emphasizing. Document redu ratichaenda naro kwese kuno mugosangana naro so that we are able to move forward. Last but not least, inyaya yokuti tienda kusarudzo tiruda sarudzo dzakaita sei. Isu tiri kuzarudzo idzi ndedze upenyu hwese. Tiri kusarudza between life and death. Tiri kusarudza between darkness and light. Tiri kusarudza between past and the future. Vamunangagwa being the ambassador of the past. And we thank him for that. Isu we are the ambassadors of the future. Zvino ndinozviziva. Vabiti, ndichipedzisa pano. Kwata kuenda kwashata. Isu tiri kuzati vachatanga kuda kuita jambanje. Vagotanga kuda kurova vanhu. Vacha tiri kutaura nechekuti zivai kuti pese pese mindo inoshura chiedza. Makata anoshura matero. Rakwata harite mbodza. Ike zvino shiri yakavhuta reke. Mbeva ndiye muridzi weriva. Hove ndiyo ine chiredzo. Hakuna kwavanoenda. Tinotomeka shuwa kusana kwa mvura yecheka makumbu. Kusikira zana aka teki teki. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Saka usi msangano wakupesira muno mamurewa. Kepanga chaitira kumanonje la bandaza mkwe nani msangano mmaronje. Kika dae watini kutitiko nani. Rai ndeone yuko kutuzo uya tuzima matumba hake. Kumaronde ratoka tichaita tunoita a provincial rally yatichaita torova basa. Chiza mama chiza. Kukula.
Mira. Mwezi tiri kuverenga. Come down to State House. Anisuta hapa api. Nobody nyika tanguro chunga mira. Tangu verenga chete mukani. Bafundi sinamatei. Maikone no kutendai. Isa atite maskapa atite ina kuno tuora tamo. Ita senganga. Dozi zila kaza hini kajita mnangafu. Imunogodi munaka peka skafu. Aiwa. Akati peka endo banoku basimba. Haa manyo nono wane skafu yako yoyo. Ita mama jisa. Kukula. Isa enjo. Esoko. Saka ngati tokerei kutipo zeni uno machisi. Tono uzawanu kutipati iya ya sumuka. Shanduko ya sumuka. Shanduko ya wakuya. Munu gazirira mufaro. Majiji wenyu uchanaki rozo mukanganwa. Tangu uzai kuti shanduko. Nyaye mikana. Nyaye mufaro. Ndio ya te chifamba nayo. Pama issues andaku uzai governance, economy, social agenda. Neku chikizana netimwe nyika. Tichenda kumbeni. Anu wanuda kuziwa kuti zunu siya pamba sei patino pinda. Jobs plan wakuma na ishidiki gazirisai. Panika pakanza hapana masa. Panika pakanza hapana munu. Nukuti nyika hindi nga kufura mafector. Tichuunza wakuna zimwe nyika kutuole kusochota mari muno. Nyika ichenda mbeni. Maita basa murewa. Maita basa mashis. Rambai makasimba. Thank you very much. God bless you. God bless Zimbabwe. God bless you. Thank you very much. Bye bye, Majesty. Bye bye. Welcome, somebody.